Antipena. Maita basa mauya ndambofungira kuti muchasvika ili kudai. Ndatokuti ndi French kudongorera izvangu. Magona. Amai mwana ndakaremera. Chifuti. Ndakaremerwa. Ukaremerwa nei? Kuda kuti mundibatsire chokwadi. Aiwa kana chale. Aita sei? Aiwa anti hapana zvikuzikanwa. Ari kushusha. Aiwa kana kushusha ashushe. Sure. Chale is very sweet. Kana mozogara. Chale are very sweet and very respectful. Munhu mokutoti anotoziva zvaanoita pakuchengeta mukadzi wake. But mubedroom anti. Hapana. Sure. Kana kuti nditi aiwa ndozvishaya anti. Ari kuita sei? Hakuna. Asi zvinombosumuka. Pano nepapo nge munhu ane shuga. Anti. Aiwa kati akambotaura chale nyaya yemwiri wake. Kuti mire. Miri wake watiri kugadzirisa uya. Saka chiri kuda kubatsirwa manje pakuita sei? Inyaya diki. Wanonoka uchataura iwe? Kuti kuti munaondiwanira ere masa? Ariko akazara asi Jili baby. Amwana wako. Ndo agent. Agent we. Ndo wedu agent wedu. Anti zvinondakaitaura nyaya kuna Jili ndiye atori agent wedu anoita nezvekuita zvine chekuita Nelo 6 drive premature ejaculation zvevarume zvese. Jili ko zvinonyanya. Ndingatova aiwa iyo yanditomboitaura kuna mama. Ndomudzeni. Mungatovobvenyi monditorera imi monditira skillful. Unotora kuna Jili ndiye agent. Aiwa munondigira ka anti ndingazinona mamelo noti ndipe. Kana pakadaro pakanaka. Munonditorera mondigira. Ndomboita skillful ndombobatsira noti zvichafamba. Mushonga uri andinozoti tinoshanda nemanatural and organic. Shanda. Natural and organic kurestore ipapo zvakashota musystem make. Vana zingi vanani zvekuti tibooste system yemurungu. Ndizvozvo. Zvinotanga kutofaya. Ndizvozvo. Amenanti. Aiwa ndizvozvo nditorere. Mukangonditorera kuna mama washona mongotsvaga weye. Ngokuti unge ndoda kupa mumwe. Mofa mani. Asi Jili ndiye agent wedu chero mukazoda chii? Jili baby. Ndiye agent wedu. Apa ndichangokutorera. Asi Jili ndiye chi? Ndiye agent wedu. Muvatsura imi kuti munoita agent kuti muchiporesa dzungwa dzevamwana uko. Kuvanenge vachiziva, vanenge vasingazive zvemwana here. Vasingazive zvavo kasingavambotanga. Vasingazive zvemwana here. Amai usingazive. Zvakaoma.